Holiday yeEaster yatanga zvakaipa, mhepo dzetsaona dzakasimuka, zvitima zvobonderana kugwanda. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevry update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, nyaya yandauya nayo inyaya inotyisa kwazvo, iyo yaitika munjanji yeBedbridge Bulawayo Railway neyeGwanda mushure mekunge luxurious train yekuSouth Africa goods train yemuZimbabwe dzaroverana, apo train yekuSouth Africa yanga yakatakura 47 international tourists. Vanhu vakuvara muchiitiko ichi vatorwa vakaendeswa kuchipatara uko vari kurapwa. Tiri papo pane imwe tsaona yaitika pana Mupfure River pabridge nhasi Mambakwedza, apo truck reDairy Board raita accident rikanowira muna Mupfure River kuBeatrice. Truck iri rawira mumvura na 2 am, asi mapurisa ari kunzi iwo asvika around 8 makuseni asati asvika pasini. So ladies and gentlemen, ndinokumbira kuti mutiudzewo zvamunofunga mucomment section. Asi ndisati ndaenda, ndine video randiri kuda kuti muone, rinova video remakorokoza ari kurambidzwa kupinda pasite nemapurisa kuti vange vachiita chikorokoza, apo zviri kunzi mapurisa atumwa naBuster kuti ange achimisa vanhu kuti vasapinde mumakomba. So muchipedza kuona this video, ndinokumbira kuti tisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga, asi musakanganwe kusubscribe. More updates are coming. Unozvikwadzisa ndiri kukutauraiwo. Tichatonge ve2 cents dzakamira pamusoro pepila panapa, motiverengera kuda kutoona ngeti small boy. Vabereki ndonyaya iripo panapa, amapurisa atumwa naBuster. Varida kuda kudambura gedhi, vari kutimisa, hanzi hapana anokorokodza. Zvichaitwa kana kwamuri. Saka mirai semhuri imwe. Yes. Ari kubhadhara vanhu Buster. Ari kubhadhara vanhu, achitengera vanhu mota nedzimba kuti vawevheta vanhu rafu. So chinoti no more worry, never. Corruption haidiwe muZimbabwe. Ngaasarero ashandisa vanhu. Nezvikude muchembera asingaono. Kana ndimiwo. No to corruption. Ngavamutse motikari varo pasi. Saka vari kutaura kudambura gedhi ropindwa hakuna. Dai muri mimi maofisa muri kutorerwa nzvimbo yenyu nekusimba, nekuti munhu anoti hanzi angamboriwe ZANU-PF. ZANU haizi haina uhuru hwakadai, musanyepere ZANU. Sadaro so. Munaramba kumira panapa tosanga naye mukomaizo manje. Munaramba kumira je. We are ready kunosangana naye. Ngati ache masamondo manje. You want to samondo manje. Yes. We are ready to send our land. That's all. Wora udiwe. Mapurisa echimbavha ngaadzingwe. Vanhu vanotokera choro ngadzingwe. Vanhu vanomira